Inzwai Commissioner ndinoshanda kuZimbabwe Prisons and Correctional Services. Ndinoona nezvekuvandudzwa kunoitwa vasungwa kana vapinda mukusungwa. Chirongwa chanhasi ndauya pano ini ndakamiririra mukuru wePrisons and Correctional Services vaChihobvu. Tanga tine chirongwa chokuburitsa zvipfekwa zvichashandiswa nevasikana vedu vetimu yenhabvu yevakadzi inonzi Correctional Queens. Tina sponsor wedu anga akatitengera kiti iyoyi vanonzi weCBZ Red Sphere Finance. Chirongwa ichafamba zvakanaka chaizvo. Maplayers edu eCorrectional Queens tinawana kubva muvasikana vedu vatinopinza basa Prisons and Correctional Services. Asi zvakadaro nenyaya yekuti metinogara mucommunity tinoshandawo nemacommunities. Vamacommunities iwayo anotibatsirawo zvikuru nevana vanenge vaine talent vari kutamba navo. Saka tinotora zvemucommunity yatinenge takagarisana nayo. Zvazvinonyanya kubatsira chaizvo ndezvekuti zvinobatsira pavandudzo dzetinopa vasungwa vedu, nokuti vasungwa vedu vechikadzi nevechirume vese vanofarirawo mitambo ende vanoitawo mitambo vari mukati memajeri. Saka titori nematimu edu enhabvu kuvasungwa vechirume nekuvasungwa vechikadzi. Saka ndo zvazvinonyanya kubatsira. Vasikana ivava vetinotambisa nhabvu isusu vanenge vachibva kuma-correctional officers ndivo zvakare vanozobatsira kuti navo vasungwa vedu vanenge vari vechikadzi vanenge vachifarira mitambo yakaita senhabvu iyo nemitambo yenetball neimwe mitambo yakasiyana-siyana, including zvinana chess nezvinana kusvika kugolf chaiko. Saka zvinobatsira chaizvo kuti pave nokudyidzana pakati pevasungwa nemaofficers pamwe chete necommunity kunenge kwakabva vasungwa. Sezvo musungwa achiuya kujere anozongodzokera nekwata. Saka naizvozvo pachidimbu ndingangoti ndo zvatatakanyanya kuunganira pano uye ndo zvazvakanyanya kukoshera kuti tinge tine vatambi vemitambo yakasiyana-siyana within Zimbabwe Prisons and Correctional Services. Isusu tauya Red Sphere Finance pano kuzosapota Correctional Queens. We've been taane nguva tichiita zvatiri kuita izvi. Taane makore ndofunga ndikwana mana chaiwo tichivabatsira pakutanga kwesizini yega yega. Tinovatengera zvekupfeka, mabhora nezvimwe zvekushandisa pamitambo yavo. Tarisiro yedu ndeyekuti ivo vanotora vanasikana vachivabvisa mastreets umu, vana vadiki vachivadzidzisa mitambo iyi. Zvinoita kuti tive tinobvisa vana mune zvinhu zviedzwa zvinongoitika munyika umu zvekushandisa madrugs nedzimwewo tsika dzinozokanganisa vana. Saka tinoramba tichingoshuvira kuti tirambe tichivasapota zvinhu zvavo zviite. Tinovimba gore rineri vachaita zviri nani. Gore rakapfuura vakatamba zvakanaka seri, takafara nazvo, asi tinoda kuti varambe vachingoimprove. Chatinoona ndechekuti isusu tikaramba tichivabatsira mune zvavanoita zvinoitisa kuti mitambo yedu uve nechiremo pandingati patimu yenyika chaiyo, national team. Zvinoisa kuti mitambo yedu inonzi yachinja, yashanduka, yakuita zviri nani. Zvinofanira kutangira pamakrabhu iwaya kuti makrabhu aya tikaramba tichiabatsira vachigadzirisawo pazasi papapa kumusoro kunozosvika kwaanani. Saka tinofara nge tichibatana nawo muchirongwa chavo ende tinovimba vachakunda. Tinoda kuti varamba vachiita zvavari kuita. Tikuvakurudzira kuti vaitewo vechidiki, matimu anotanga from under 10 ari vasikana iwaya, under 12, under 14, under 16, under 18. Zvinova zvinozobatsira kuti timu haichatsvaga vanhu kwese kwese, yaane vatambi
vanoziva matambiro echikwata chavo. EZ avo vatidonetera kit ende akausi kokutanga vanogara each season vanotidonetera new kit inova inoita kuti vasikana vanotamba vange vakatsvinda ende toda kuvatenda zvikuru. Chirongwa ichi chakanakira pakuti vanasikana vakatamba bhora havazoiti musakanzwa yema-early pregnancies ende nema-drug abuse uyezve as correctional as Zimbabwe Prison and Correctional Queens Services vanopiwa basa, vanowana chekuita, it's source of income, saka havazoiti zviya zvokumabhawa. Saka tinoda kuzvitenda zvikuru nokuzvitsigira, saka tiri pano ende zuva ranhasi rakatikoshera to unveil the new kit inova iyo yatinopiwa neRed season yega yega ichitanga.